tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka. Makatanga gore zvakanaka, muri kufamba zvakanaka, vakadzokera kumabasa. Ndinovimba kuti makadzokera kumabasa zvakanaka. Ndichiti makorokoto ipapo, makorokoto zvekare egore idzva, gore rekuungana kwemakore, gore ratakati isusu mugore rino iri makore ari kuungana. Haleluya. Makorokoto nokuti shoko iroro ishoko rakadzama, takatanga kubata naro svondo rapera, tikavimbisa kuti ticharamba tichingofamba naro. Pakati pesvondo ipapa patakakutumirai zvekare chidzidzo chatakapiwa namufudzi Chris musi watakava nechidyo. Takakutumirai chidzidzo ichocho, uye tiri kuda kusimbisa nokuenderera mberi tichitaura pamusoro pechidzidzo ichocho. Ndinovimba kuti makachiteerera, ndinovimba kuti makabata nacho, ndinovimba kuti makafamba nechidzidzo ichocho. Ndinokukurudzirai, kana musina kuchiteerera, ndoda kukurudzirai kuti muchiteerere, nokuti chakakosha zvikuru. Munofanira kunzwa pachenyu zvakataurwa namufudzi Chris pamusoro pekuungana kwemakore ikoko. Vane zvinhu zvavakatwasanura pakuungana kwemakore kwatiri kutaura nezvako. Nangobata shoma shoma pane zvimwe zvavakataura. Ndoda kutangira zvekare kuna muparidzi ye11 chete, muparidzi ye11 chete, ndima yechitatu. Kwanzi kana makore azara nemvura anoidururira panyika. Kana makore azara nemvura anoidururira panyika. Haleluya. Chimwe chinhu chatakaziviswa namufudzi Chris papapo ndechokuti mumwe nomwe wedu kwanzi tiri makore, tiri miti uye tiri makore. Mumwe nomwe wedu igore, mumwe nomwe wedu muti, asi tiri makore ane mvura. Asi pane zvandoda kuti ndinyanye kusimbisa pane zvavakatitsanangurira nokutitaurira ipapapo. Taona panapa kwanzi kana makore azara nemvura anoidururira panyika. Kristu vakatidzidzisa mamwe makore atiri kuona mugore rino ra2022, makore atiri kuunganidza isu pachedu, tichiazadza nemvura isu pachedu. Ngaititarire kuna Johani, Johani yechinomwe, Johani yechinomwe, ndima 37. Kwanzi unotenda kwandiri sezvo zvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura menyu dzichayerera dzichibva mukati make. Kwanzi kubva matiri munobuda nzizi dzemvura menyu. Taverenga muna muparidzi kuti kwanzi kana makore achinge azara mvura anoidururira panyika. Takuudzwa panapa kuti kwanzi nzizi dzemvura menyu dzinobuda matiri, dzinobuda matiri. Kwanzi nzizi dzemvura menyu dzichayerera dzichibva mukati make. Kana anenge achitenda, unotenda kwandiri. Isu tiri vaya vakagamuchira Jesu, vanotenda kuna Jesu. Kwanzi isu nzizi dzemvura menyu dzinoyerera dzichibuda matiri. Fudzi Kristu vakatitsanangurira vakati nzizi idzodzo, mvura iyoyo menyu
inobuda matiri ichierera inobuda ari mashoko, inobuda ari mashoko. Saka kwanzi mugore rino iri gore rokuungana kwamakore, igore ratiri kufanira kubudisa mvura iyoyo tichiizadza mumakore edu, tichiizadza mumakore. Kwaye makore kana achinge azara nemvura anoinayisa. Mvura yacho inobuda matiri, inobuda matiri ari mashoko atinotaura. Tichitaura mashoko, tichitaura mashoko, tichitaura mashoko, tinenge tichibudisa mvura. Mvura iyoyo ndio inozadza makore. Kwaye kana makore azara mvura iyoyo anoidururira panyika. Haleluya, anoidururira panyika. Vakativhurira zvekare Isaya yemakumi mana neshanu, Isaya yemakumi mana neshanu ndima yesere. Kwanzi, iwe denga rose donhedza zvichibva kumusoro, makore ngaadurure kururama, nyika ngaizaruke kuti ibudise ruponeso, ibereke kururama pamwe chete. Ini Jehovha ndakazvisika. Saka takuona zvinhu zvitatu pano. Kwanzi, kana makore achinge azara mvura anoidururira panyika. Mvura iyi kwanzi imvura inobuda matiri. Isu matiri munobuda mvura. Mvura iyi inobuda ari mashoko, ari mashoko. Isaya akutitaurira mvura iyi inodururwa namakore haingori mvura. Kwanzi, iwe denga donhedza zvichibva kumusoro, makore ngaadurure kururama. Saka makore aya hasingonayisa mvura, ari kunayisa mvura yaari kunayisa imvura yokururama, achinayisa mvura yokururama, achinayisa mvura yokururama panyika. Kwanzi, paanenge achinayisa mvura yokururama kudaro, kwai nyika ngaizaruke kuti ibudise ruponeso, ibereke kururama pamwe chete. Kwai mvura yokururama painenge ichinaya panyika saizvozvo, panyika panobva pabuda ruponeso, panobva pabuda kururama, kureva kuti vanhu vanotanga kuponeswa kwese kwese. Kwai saka ndo basa ratiri kuita iroro, ndo kuunganidza kwatiri kuita makore, kuunganidza kwatiri kuita makore mugore rino, tichitaura mashoko edu achienda ari mvura, achinozadza makore mudenga umo, achizadza mvura yokururama. Nokuti kwanzi mashoko atinotaura mashoko anoponesa vanhu, mashoko anoita kuti vanhu vave nokururama. Saka mashoko edu mashoko okururama, mashoko oruponeso. Saka patiri tichitaura saizvozvo tiri kuzadza makore noruponeso, tiri kuzadza makore nekururama. Patinoazadza kudaro, makore aya anonaya panyika, achinaya panyika kudaro, achinaya kururama mudzinyika. Dzinyika dzinotanga kubudisa kururama nekuruponeso nokururama. Saka kwanzi tinofanira kunge tichitaura mashoko, tichitaura mashoko. Tinofanira tichitaura, patichitaura kudaro pane chinenge chiitika mumweya. Mashoko edu iwaya anenge achienda achinoungana samakore mumhepomwa, achiungana samakore kana achinge azara. Muparidzi ye11 chete ndima 3 kwanzi kana achinge azara kudaro anotanga kuinayisa. Mugore rino iri patiramba tichitaura saizvozvo, makore iwaya ari kunayisa mvura. Haleluya, ari kunayisa kururama. Saka kwai kuti ruponeso ruonekwe mudzinyika, mudunhu raunogara, taura. Kwai ramba uchigara uchingotaura mashoko anoponesa, gara uchingotaura kuti vanhu vari kuponeswa, taura kuti vanhu vari kuuya kuna Mwari, taura kuti vanhu vari kutendeuka, taura kuti shoko roruponeso riri kufamba richipararira. Taura izvozvo, taura kuti ugandanga huri kupera mudunhu rako, huri kupera munharaunda yako, huri kupera munyika yako, huri kupera pachikoro pako, kubasa kwako. Taura saizvozvo, uchitaura saizvozvo. Mufudzi Kristu vakatotitaurira vakati nyangwe patinoverenga zvidzidzo zvedu zverapsodi mugore rino, kwai muzvidzidzo imomo muna mamwe mashoko anofanira kutaurwa aende, muna mamwe mashoko okururama anofanira kutaurwa aende, anoshandura zvinhu. Haleluya, aende agonaya panyika. Saka unenge uri pauri uchitaura zvako mumhepo, muchizara mashoko ako, uchitaura zvako. Kururama konaya munyika dzakasiyana siyana, konaya munyika mako, konaya munyika dziri kure, konaya kwose kwose. Haleluya. Saka munoona tiri vanhu vane simba, tiri vanhu vanoshamisa, tiri vanhu vanoshandiswa naMwari. Mashoko edu haasi okutamba nawo, mashoko edu mashoko anoshandura nokugadzirisa zvinhu. Asi tikanyarara hapana chinoitika.
Tikanyarara hapana kururama kunouya panyika, hapana ruponeso runouya panyika. Makore ako nokunayisa kururama takanyarara, nokuti kururama iko kunobuda matiri. Ndo mvura mhenyu dzinobuda matiri, ndo mvura dzinoraramisa dzinobuda matiri patinotaura saizvozvo mashoko. Nokuti zvinhu zvezvo zvatinoita pamweya tinozviita namashoko. Mwari pavakanga vachisika vaisika namashoko, vaitaura ngapave nechakati, ngapave nechakati. Saka mvura mhenyu inobuda matiri iyi haibudi neimwe nzira, inotongobuda ari mashoko. Mashoko ndo anobudisa zvinhu mumweya, ndo anobudisa zvinhu mumweya yedu. Mashoko ndo anobudisa zvinhu mumweya yedu. Saka kwanzi mugore rineri, taura kururama. Taura kuti vanhu vari kuponeswa mumhuri yako, muhama dzako. Taura kuti vari kuponeswa, meso avo ari kuvhurika, vari kugamuchira ruponeso. Paunovatumira kuda, unovatumira zvidzidzo zverapsodi, uchitumira kudaro, reverera, uchitumira kudaro, reverera, uchitumira kudaro. Haleluya. Ndofarira kushandisa shoko iroro. Ita zvinhu zvako uchireverera, uchiita zvaunoita uchireverera, uchitumira rapsodi rako uchireverera. Vari kuriverenga nhasi, wanga asingambosiverenga anoriverenga nhasi. Paanoriverenga haringoriverengi vongoti idama rakanaka, kwete. Vanoriverenga vachigamuchira zvinotaurwa imomo, vachigamuchira zvavari kuverenga imomo, vachiponeswa, vachipa upenyu hwavo kuna muponesi. Vachidzoka kwandiri vachindibvunza kuti nhaiwe tingaponeswa sei, taona zvatadzidza. Ita uchireverera, ita uchitaura, gara uchingoreverera, uchitaura, uchireverera, uchitaura, uchireverera, uchitaura. Haleluya. Kuda vana vako varisina kuponeswa, reverera, taura. Vana vangu vanoponeswa, vanouya kuna Mwari, vanoponeswa, vanouya kuna Jesu. Vanosiya mabasa akaipa, vanosiya zvinhu zverima, vanosiya zvinhu zvasatani, vanouya kuna Jesu, vanoponeswa, vanogamuchira ruponeso, vanosangana neshoko roruponeso kwose kwavari. Taura uchigara uchireverera saizvo, uchireverera, uchitaura, uchireverera, uchitaura, uchireverera, uchitaura, usinganyarari. Chii chauri kuita? Uri kuunganidza makore, nokuti gore rokuungana kwamakore. Makore ari kuungana, asi tisu tiri kuaunganidza. Haleluya. Saka ndo basa ratinaro. Haleluya. Hatisati tapedza, toda kuti murambe munesu zvekare, tichava nenguva yekuimbira Mwari, tichirumbidza Mwari, tozowana nguva yekuverengerwa chidzidzo chedu cherapsodi. Mwari vakuropafadza. Regai tinyengetere. Baba, nakutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndokutendai nokuda kunaka kwenyu nenyasha dzenyu. Ndokutendai nokuda kwomunhu muwandanamata naye. Ndomuropafadza, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Mugore rino ari kutaura achizadza nyika dzese noruponeso nekururama nezita raJesu Kristu. Mhuri yake inoponeswa gore rino, hama dzake dzinoponeswa gore rino. Vose vanoshanda navo, vanodzidza navo kuchikoro, vanoponeswa, vanogara navo vanoponeswa. Vanhu vanoponeswa kwose kwose. Tiri kuona goguru pasi rose muzita raJesu Kristu, nokuti mugore rino vana venyu vari mushishi rokutaura. Havana chavanoita vasingarevereri nezita raJesu Kristu. Nokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatipindei panguva yokunamata tichirumbidza Mwari. Amen. Where
Tevedzera tenzi. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Matiyo 4:19 inoti, Jesu vakati kwavari, nditeverei ndigokuitai vabati vavanhu. Ungaita zvinhu muupenyu, zvinhu izvi zvinofanira kutsvaka kuunza vanhu kuna Jesu Kristu. MuKristu wose anofanira kukoshesa basa iri, anofanira kurikoshesa kudarika zvimwe zvose. Ishe Jesu pachavo vaiunza vanhu kuna Mwari, vakanga vachitova nyanzvi kuita basa iri. Bhaibheri rinotitaridza zvimwe zvavakamboita. Tinozviverenga muna Johani 4:6-42. Jesu vakanga vari pane rimwe tsime. Tsime iri rakanga riri paSamaria. Mumwe mukadzi akabva asvika patsime apa. Jesu vakabva vatanga kutaura naye. Mukadzi uyu akanga auya kuzochera mvura. Zvino Ishe vakanga vachida kuti avateerere, saka vakatanga nyaya iyi yakanga iri pamusoro pemvura. Mvura ndiyo yakanga yavingwa nemukadzi uyu, saka yakanga yakamukoshera panguva iyi. Izvi zvakaita kuti ateerere kuna Jesu. Tenzi vakabva vamuparidzira, akabva agamuchira mashoko avo, akaenda kune vamwe akanovaudza pamusoro pamuponesi ava. Matiyo 4 inotipa imwe nhoroondo zvekare. Iyi inhoroondo yaJesu. Jesu vakanga vari pamhenderekedzo dzegungwa, vakanga vari kufamba havo. Gungwa iri raiva reGarirea. Jesu vakabva vavona vamwe varume. Varume ava vakanga vari vaviri, vakanga vari vana vemunhu mumwe, vakanga vari varedzi vehove. Mumwe akanga ari Simoni Peter, mumwe akanga ari Anderea. Jesu vakataura kwavari, mashoko avo ndiyo atinoona muna Matiyo 4:19. Vakati, nditeverei ndigokuitai vabati vavanhu. Tenzi vainzwisisa kutaura nevanhu.
Saka vaiti vakaona munhu vaitsvaka kumuparidzira. Vaibva vatanga kutaura nemunhu uyu, asi vaitanga nenyaya inomunakidza. Munhu wacho aibva ada kutaura navo, saka aibva avateerera. Kuda iwe ungadavo kuparidzira vanhu, asi wanga uri kushaya kuti wavatanga sei. Ita zvaitwa natenzi, tsvaka zvinofarirwa nevanhu ava, wobva watanga kutaura navo, uchitaura pamusoro pezvinhu izvi. Munhu uyu anogona kunge ari kuverenga bhuku, unogona kukumbira kuti akuudze zvaanenge ari kuverenga zvacho. Iwe wobva wanatsa kuteerera achitaura, muteerere kusvika apedza. Wochizotangawo kutaura, munhu uyu anozodavo kuteerera kwauri. Iwe ndiwe paunobva watanga kumuparidzira. Asi Ishe vanogona kugara vakurayira pekutangira. Pakadero ingoita zvaunenge warayirwa izvi. Taura mashoko avanenge vari kukupa. Iwe vanotaura muna Mapisarema 81 ndima 10 vachiti, shamisa muromo wako kwazvo ndigouzadza. Shinga kutaura shoko raMwari. Ivo vanozoshandisa shoko iri, vanozorishandisa kuita zvinhu zvinoonekwa. Namata uchiti, Baba vakaropafadzwa, ndinokutendai. Makandipa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ava vari mukati mangu. Ndivo vanondiita mushumiri. Vanondiita mushumiri anogona basa. Saka ndinosvitsa pfuma yavo kuvanhu. Ndinowana mikana yokuparidza Kristu nhasi. Ndinoshandisa mikana iyi. Ndinoishandisa kuparidza muponesi kuvanhu. Ivo vanhu vaya vamakaronga kuti vasvitse ruponese. Vanhu ava vanobviswa murima. Vanopinzwa muchiedza. Vanopinzwa mukururama kwenyu. Muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. 1 Vakorinto 9 ndima 16. Mabasa avapostori 17 ndima 23. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org.
Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.